kuzotsanangura chibvumirano chatakapinda chekuti tibatsirane kusunungura nyika yedu. Mumasure mesarudzo ya 2008 takatora mukana wekuongorora nekutsvaga zvidzidzo zvinotibatsira pasarudzo ya 2013. Chidzidzo chekutanga chatakaona ndechekuti mukaverenga rutsigiro rwakapuwa kuna Simba Makoni, mukarubatanidza nerutsigiro rwakapuwa Morgan Tsvangirai, dai hwanga rwuri pamunhu umwe tingadai takawambuka. Saka takabvumirana kuti gore rino hatidi kutadziswa kuwambuka zvakare, pamusana pekuti takamurirana kamurirana rutsigiro rweavo vanoda kubvisa nyika mumatope. Takatanga kufamba rwendo rwekutsvaga kubatanidza vanhu veZimbabwe pasi peutungamiri hunoshungu yekuwambutsa vanhu kubva mumatambudziko tiri vashanu. Vatsvangirai, iniwo, Vanxube, Vadhavengwa navasemwari, takanga tine shungu yekuti paushanu hwedu tibatane tiine chinangwa chekuwambutsa nyika yeZimbabwe kurusununguko rwechokwadi. Tine urombo kuti hatina kuzokwanisa kubvumirana paushanu hwedu, asi pautatu hwedu, Vatsvangirai, neni navasemwayo, takasvika pachibvumirano chine zvisungo zvina. Chekutanga kuti tichatsigira umwe wedu kuti awe mutungamiri wenyika kubva pana August 1. Tikabvumirana kuti umwe iyeye ngava Morgan Tsvangirai.